kutekeshera nenyika yeZimbabwe. Baba Isapo, nyudza igejo Zimbabwe yamirira. Icho kwadi muri yeZimbabwe tadai kuipinda muchirongo aposhongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima navo senyika ino. Ndinoziva kuti muri yeZimbabwe mungave muri kubinga, mungave muri kuplumtree, mungave kunyama ndlovu, mungave gwanda chiredzi negweri makada chimutika nekugogwe kwamutare makomoyo. Asi muri yeZimbabwe munenge makabada chimuti muri kati mekufamba nacho chikonzero ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro. Paka Harare. Chaku Harare chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera guta reHarare kuti Harare CBD. Mukati meguta hombe renyika ino. Muri yeZimbabwe ndange ndirimo. Ndinokumbira muri yeZimbabwe vanenge ndinavo vasvika mukati menzvimbo iyi vamwe vangachienda kumabasa vachimira kuti vakwese kuenda kumabasa mushure mekunge pashopu pakamira vanhu vakawanda vakaungana ende mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe iguta hombe rine mashopu ekuti muchibva padhoo rimwe munoenda padhoo rimwe haritokwanisi nguva yekuti vanhu vaungane chikonzero vanhu vakatoungana vanenge vatovhara mimwe mikova kana kuti mamwe madhozi emamwe mashopusi nokuti mashopu akabatana ende hapana nzvimbo inotendera kuungana vanhu chikonzero vanhu vari kungodiwa ndevebasa chete. Ndizvozvo zvaitika muri yeZimbabwe pane murandakadzi anove ndiye musikana wandinoshevedzera kuti angangova mu23 years ndichimubvunza ari mu23 years kuti anotaura kuti ane mwana 1 akawana basa. Murandakadzi uyu awana basa akaita zvekutsogerwa basa iri nemumwe mukadzi aniwo mucross border naye akamboitawo mucross border zvakare vari mukati mekufamba akatorerwa staff yake mushure mekuti vakanga vatenga zvisiri pamutemo payakanyura staff iyi ndobvanzi aiwa chirega kuramba uchienda uko chigara pasi zvakare utsvage rimwe basa ugounganidza mari tigokudzidzisa kuti zvinofambiswa sei. Ndopa akasanganiswa nemurandakadzi anove ane shopu airi mukati meguta reHarare. shopu iyi inotengesa zvekuzora zvemadzimai zvekuti zvemafuta zvemucheno yevakadzi. Okay. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu ranga ratori gogodera kana risingakanganisi apinda mu7 months ari mukati mekushanda mukati meshopu iyi. Ende iye pachake zvebusiness anozvigona asi kuti akakanganiswa nekuti paakaenda kunohodha zvinhu zvake akasanganisa nezvimwe zvisina kutengwa nenzira yakawanda ari pakanaka pabhodha ndokubva atorerwa ndokubva anyura. So apa munhu anga achitovaka imwe mari ari pane rimwe basa anotaura iye achiti wonai chigumo icho munhu anga achitaura asinganyari kachigumo kandakabvisa aka ndaifanira kunge ndisiri ndoga ndisina kagumwe aka mushure mekunge bhosi wangu aya neni ari mukati mekutaura neni achiri shabari mukufamba mune zvakawanda anoti anokandiudza kuti nini wona murandakadzi iwe tiri vezera rimwe chete kunyange uchishandira inini asi kutsvaga kwakangofanana ndine kwandakaenda kune mumwe mukadzi ane mari iri kutyisa ane mari yakawanda but zvakaita hapana chinoshamisa zvakaipa kuuraya munhu zvakaipa kubata ropa remunhu asi ndikabata ropa rangu inini ndichitsvaga mari yangu zvakaipa here vachitaura nenyaya. Mwanasikana unotaura kuti iye ndakazodavira ndichiti izvo kana kuri kuromba uku ndokuromba kwakanaka kukuti hakupedzi hama asi unoshandisa ropa rani rako. Zvikanzi ndati ndikuzivise ndine mwana wanzvadzi yangu neimwe friend yangu shamari iko zvinozi ane mashops kana dziri mota anochinjanisa asi akashandisa kachigumwe kake kadiki ropa rakabuda pabonde rake. Kana muchiti chigunwe muri kutaura kuti kudini kuti ndinoziva kuti pane musiyano pakati peminwe nezvigunwe. Right, zvandiri kutaura zvemukoma KB ndogona kurasika zvekumaoko. Ndizvo chi ndominwe. Ndo minwe ndofunga. Ndofunga ndika. Ndominwe. Right. So vanoti takaenda kunyanga. Patakaenda kunyanga tanga tatowirirana. Okay. Zvikanzikana kuri kuti zvaita nenyaya yekuti kwatiri kuenda kana kuchidiwa mari ndine mari iwo hauna mari ndokubva vaenda ikoko ngatiite anoti chisina kuziva inini ndechekuti chandaifa ndechekuti mumwe neumwe chigumwe chake chinoshanda pabasa rake ende takavimbisana kuti kwatiri kuenda kukuti tiri kunogurwa chigumwe patakazobveko takabva takasiyana mushure mekunzi izvo takanzi izvo kana munhu achinge apinda anogona kuita 1 hour achizobuda. Alright. Tisati tapinda matakapinda maitwa zvechigumo ichi anoti iye ndiende kupi panyaya dzebasa ndofanira ndiende kupi nyaya dzebasa tatononokirwa panapa pavakapinda iwo musikana uyu akupinda vanoti iwo akandiudza kuti inini handichamiri sha uchazotevera. Alright. Wona makozi manesiro anga achiita ndakumhanya kubasa. So bosi vakabva vabuda asi vakabuda vakabhanija chigumo chavo vachiratidza kuti munhu ari kutorwadziwa. Okay. Musikana achibva apinda paakapinda musikana uyu akatorawo nguva yakareba zvakare asi kuti nguva yangu yandakatora inini haina kumbofanana neyabosi wangu yangu inini ndasenga yakatonyanyisa kuwanda. Ndobva ndazobuda ndakazoita zvekutevera ndatevera ndichisvika kubasa bosi wangu akakwanisa kuti hafu yemonth ndisingamuoni pabasa achinzi akasvika achidarikira amene ari kurwara ukama hwavo chichi paitotumirwa vana vavo vachizoti tarisai zvinhu zvakamira sei ndichitaura navo pafoni nekuti basa ndaizigona. Right. Zvadaro pakauya bosi ndakazozama kutarisisa bosi vangu vaigara vakabhanija chigumwe
asi pane musi wandakazoona kuti ndarara kumba kwawo bosi kana vari kubasa ndipo vanobhanija chigomwe kana vari kumba abhanija chigomwe ende akachiona chigomwe ichocho achiri chiripo saka iko zvino zvindashanda nawo bosi mashops kubva ndabvisa chigomwe iko ndozobva tori nemashopu akudarika 5 ende ndakabebiso inini kuti pane 1 shop yaunokwanisa kuti asi mashopu auchafanira kuwana iwo kana tete mashopu edu unofanira kuwana 3 uchibva pano pandiri so izvi zvimashopu vanoti kwakavhurwa shopu manje musi wakavhurwa shopu yechinumber 7 mwanasikana uyu vachibva kunovhura shopu iyoyo naiye akanga ariko kuchisiwa musikana munyowani achidzokera mangwana kubasa akasvika kubasa kuine munhu asi bosi vasipo vachinzi isu takatongoudza kuti mangwana pandiri ndinotanga basa panapa musikana agara achisenza imomo achibva kutoona kuti hapana pekushanda ndobva afonera bosi zvikanzi aiwa kana waona kune munhu ndimirire ndiri kuuya bosi avachawanikwi havasi kuwanikwa bosi havasi kuwanika kusvika mwana yatoona kunoti ndikafonera bosi vakutondituka avachitaura neni zvakanaka ndobva ndaenda kumapurisa kuti ndondanga ndichishandira munhu handisati ndapiwa mari yangu ndaitonzi dzimwe mari dzacho ndafanira kuti udziwane iko zvinozvi nekuti tiri kubhusisa mamwe mashopu saka tori nechikwere chinosvika kuma 300 US chemari yangu neni ndaizvigapu chirata kuti ndati bhizinesi nderani nderedu pandichangomuka ndine mashopusi saka ndinomhanyira chii bosi achawanike ndokubva vaenda kuhama dzavo kusanganisira mumwe mutema ukati uri kureisa pachigomwe zvikanzi uri kuisa pachigomwe zvikanzi kwatakaenda kunyanga pamba patakaenda ndiropaziva nhamba dzinganga ichona isi kana makada kuti ineko tinobvuma musikana ndokufona aine hama dzake makadii sekuru kunganga iya akaisa foni palaudi sekuru ichokwadi ndini nhengi ndakauya nanhenge kwaakaenda kuna godobori kunonyorwa mazita ekuti kana munhu akabatsirwa nonyorwa zita kuti akauya kuzoshandirwa rini dheti rakati nezita rake nekwaanobva pobva panyorwa mari yakaita sei yakabhadhara pobva panyorwa chikwereti chakasara ende anotaura kuti ichokwadi mari yazotaura kuti chikwereti chakasara ka handichaizive but akataura kuti kwakasara mari so aiti akachitaura vari foni iri palaudi hama dzake dzichinzwa hama dzake dzichitsvaga nyaya yekuti ichokwadi nezvakataurwa nemwana kana kuti mwana wedu ane zvaakaita ega ari kunyeba ndokubva zvabuda hama dzake varipo 8 varume 4 nevakadzi 4 ndokufonera bosi akati ngatisangane kubasa nhasi kwakufamba kusvika kubasa musikana akavhara chigumo chake pandosiyedzwa ndiri mukati mekusvika inini bosi vanga chingoti ndiri kuuya but pazosvika mumwe murume anga achizi ndiye manager wangu ndiye wandatumira ipapo ini hachakwanisi kuuya kana mukamubvunza musikana iye aritoziva kuti ndine mazuva akaona ndisingauye nokuda kwezvikonzero basa pamwe chete neurwere zvekumafamilies edu zvikanzi aiwa toda nguva diki chatavinga panapa zvose zvakatika tiri kuzviziva ndekwamakaenda takufonera zvose takuzviziva asi makashandisa mwana wedu imi pachenyu imimi makawirana kuti muchabvisa zvigumo but muri kunzi mune chigumo chakakwana saka kurari chigumo chemwana wedu ndochirushandawo mashopusi enyu but iye haana mari hamuna shopu yakamakamupa nhasi une muchivhura imwe shopu nhasi mamudzinga basa sei mashoko ari kubva kuhama dzemusikana zvikanzi ndatumira munhu ikoko achagona kupindura zvinenge inini munhu atumirwa uyoyo ari kuti ndimaneja ari kuti ndangotumirwa ndinoti hapana noisi kana ndese zvikanzi ari kuti anoisi ndiani hapana panoisi panapa tikuda munhu ataura nemunhu kusvikira bosi vazodzima foni so ndasiya vanhu vakudisi takwenda kupi takwenda kumapurisa tishedzerwe munhu uyu nepolisi ndofunga tikasanganiswa nemaziso edu tinogona kukanganisa chi nyaya tikanetsana saka takwenda kumapurisa kana taenda kumapurisa munhu uda chashizwa nechi nemapurisa but patabva apa foni yabosi yanga isisaiti musikana paakatanga kushandira mukadzi uyu anga ane mashopusi mangani no katira kushandisa mukadzi uyu ane shopu 1 izvozvi ane mashopusi mangani pakavhurwa shopu yechi7 ndo musi wadzingwa basa ende haana kuudzwa kuti basa rapera akangoona kubasa kuno umwe munhu shopu chiyo sokuti shopu iri muna Cameroon imwe chivhurwa muna Robert Mugabe kuna Robert Mugabe ndiye akatoenda achinovhura nekudzidzisa musikana ariko chipemberera shopu mangwana achidzoka kushopu yake akatiwana kwene munhu saka iye pawakaenda kunoona godobori uyu akaenda kunodamburwa chigunwe here yakadamburwa chigunwe chipa kadiki kokupedzisira ndiko kadamburwa saka izvozvi akatobvisa bhandeji munoona pana chigunwe akachitobvisa kuti handisi kunyara hona izvi ndakabviswa but takawira nabosi wangu ndakataka kutondiudza kuti kana riri ropa rako neniwo ndakatenda handisi kuramba ndakabvuma nekuti ndaizvida asi ndiri kuziva kuti ndindaishandiswa but pandaishandiswa handina chandiri kuwana ende ropa rangu ndakachishandiswa mashopu emumwe munhu zvandakavimbisa zveshe ndezvipi ende takanyorerana pasi akavhura mapepa zvakanyorerana izvi nabosi vakasainirana
maona ere mashoko akanyorwa pabepa racho. mashoko ataura mukomba kebutika isusu shoko rakataura baba rakachoverengwa nehanzvadzi yake. Okay. ende rakanyorwa nerurimi rwamai. takaenda kwasekuru Nhengi vakatonyorwa nezita. Okay. tikaita zvakati ndakanzi panosvika mashopu edu 5 panofanira kuti pabude 1 shopu yangu, asi tikaramba tichishanda pandiri ndofanira kuita mashopu 3. kana ndaita mashopu 3 ndobva ndarumurwa anichashanda nemunhu uyu. Signature ta. Yeah. Regai tinzwe muri yeZimbabwe kuti vedare vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza nenyaya yemuHarare. Chirongwa chino Bhoshongora segment machunzirwa ka neExpedite DNA Zimbabwe. Expedite DNA Zimbabwe ndivana mazvikokota panyaya dzema DNA test. Results avo ari 100% accurate. Service yavo 100% private and confidential. Pre and post counseling. Vanogara newe pasi usati waitwa ka test iyi uye mushure mekuitwa test vanogara nawe pasi zvakare vachitaura newe vanoda ma